ndinotenda hangu munhu waMwari. Aiwa zvinokudzwa. Aiwa mazvita mufundisi. Ndinotenda ndo zvinoda mhuri dzinogara dzichinamatirwa dzisiwa mberi kwaMwari. Baba wasvika. Miss my very very. Makadini? Makadini? Nei baba, hamusi kunzwa here kuti mufundisi wari kukumoresa? Kwadi kubasa uko. Newe maperiperi, hausi kunzwa here kuti mufundisi wari kukumoresa? Zvibva zviite senge hatina hunhu pamberi pamufundisi kudai iwe sochini? Regai ndiende mara. Zvakanaka mufundisi, mwedzi mutete. Aiwa, mwedzi mutete ndosaka tichitaura paya kuti stop no to drugs. Ndo zvatinenge tichitaura. Aiwa, mufambe zvakanaka munhu waMwari. Thank you very much. All right. Naiwe. Zvibva zviite senge ndinokutonga pamberi pewanhu. Mufundisi unoenda nepicture ipi kwewe? Mufundisi unoenda nepicture ipi maperiperi? Usandizise wakadhakwa kaipapa kubva kutaura chokwadi kuda kutaura chokwadi chaizvo ndakatsamwa zvokuti ndokwanisa kuti bhuyi izvezvi nokutsamwa ndoda kutaura chokwadi ndakatsamwa zvisingamboiti kundoita sei komufundisi vanonyapamba pamwe zvendisingazivi inini iwo maveriveri hausi kuziva here kuti kune anonzi mahome visits anoitwa namufundisi? Home visits okuona kuti ungatadza kundiudzawo mukadzi wangu kuti mufundisi ari kuuya nyangwe pafoni hapa una kundiudza. Foni yako iri kupi iwe? Usadaro. Ndidaira foni yangu here kana waenda basa. Usazodaro kana uri mukadzi womunhu. Kana uchadaimba usazodaro. Ndisazodaro kuita sei? Zvauri kuita iwe. Aiwa ndozvatotosiya doro. Siya doro pfungwa dzako dzinodoro. Iwe shamari nyangwe dana madhokota hamuna kana alcohol usada wanda ndoro. Ana kutomwa doro nhasi but uri kuzvona zvine sense zvauri kuita. Zvine sense here zvauri kuita zvokuti nyangwe dengo nyangwe mukadzi wangu nyangwe dengo wangu ari ruwadzano. Ungaona taura kuti mangwana baba mwana pari kuya ruwadzano. Nyangwe baba vari vakadzi. Ndongona bazara vanhu bamba pangu. Saka uri kupopota chi? Ndikupopota zvauri kuita. Musha wese wauri kutaura inyasha dzamufundisi. Nyasha dzeko ndai kune nyasha kwandidzi nyasha dzako. Iwe une shaire urombe iwe. Hapana shaire urombe. Une basa rauri kuti peshi kudzoka ndimufundisi iwe waita mina. Saka vakuya kuzoka. Une shaire urombe uri stupid. Wakuya kuzovabhadhara. Handi wakuya kuzovabhadhara kuti vakatipinza basa saka chiuya kumba ndisipo. Kubhadhara munamato wati pamu. Munamato wei wakacherwa paiwo. Evidence kuti mari munamato ndeipi? Kuiwe evidence yekuti ndawabhadhara ndeipi? Iwe ndimuzori kwanzere kumuchakwedi kune vasingarorwe. Iwe ndione madhimoni eshavire urombe kudzinga mufundisi yako chakafupukira mahara. Chadya sadza mumba mangu chimbwa. Tabikira. Mabikira. Kutera chi paukutera. Satani. Ndizvozvo. Ende nanogara kuti mufundisi yake ichi andikana uchiona chidhongi chakafupukira mahara kukuta chitumbu nokudya muchaya vanhu. House visit kumba kwacho kunovhizikwa nani? Iwe kana chomufundisi yako ka beji ndoda kuchifumura mucheda kuchivinga muchendi ndichiudze kuti zvinoita here zvomuita kuuya kumusha kwanhu kusina vanhu rume tiri kumabasa. Satani ma